yangu ndoda kuti unyatsoteerera uteresese unzwisisise unoziva kuti iwe ukasakoshesa life yako ukasazviudza iwe kuti life yangu yakakosha hapana nombo yakwauri achikuudza izvozvo. Ndofunga guys we did a video actually tichitaura kuti we have some clothes that we wanna give away like hembe dzevana dzatinoda kupa vanhu handiti hembe dzinowana sai dzambopfekwa especially zvokutodaro we just want to give away. And guys guess what, we get a lot of people vanhu vakawandisa, but if I can tell you kuti 90% yevanhu vaida zvinhu most yavo vaiti inangu ndiri kuzvida but I can't come to take it pacamera because vanhu vanozonditi, hama dzangu dzinozonditi, shama dzangu dzinozonditi. You understand? You are living for that person kuti achazokuti ndangozama kukuprova something iwe wakanitasa nasi ukuraramira munhu kuti ndikapiwa chinhu ichi naningi handiti uyu waukuzeza wacho kuti achazoti akudi kukupa kana iye dai anga ari munhu anokwanisa kukuhepa mulife mako akudi kukwanisa kukupa but haasi kukwanisa kukupa but akukwanisa kukuseka nekukujaja. Saka uyu wakuda kutosiya kuita zvinhu zvakanaka ndoda kuti ukuzeza kuti shamwari yako ichazokujaja kana kuti next door wako achazokujaja, hama dzako ichazokujaja. You are wasting your time. Because why I say that? Why am I saying that? Let me just put that English in the right way. Why am I saying that? Mwana kuti chini life inde yako sometimes ukadatasisa life chako chako ndosaka ndichi wanzo kuvaliwa myself zvokusvika pakuti I don't do friends because I feel like I don't want to waste my time ndichisa vanhu around like ndichisa people that don't even care about me around me, people that don't give me advices nemavision vanogara tipa maadvice anondidzosawo masure kumberi. Munhu asingatondiona ndichiita chakanaka, what is so wrong kuti nhasi wablessiwa nechakati, what is so wrong kuti wanzi ndoda kuitira chakati. Because that's why you see sometimes kana muchinyatsoda kuzvitarisisa a lot of people vanoudzwa nevanhu kuti iwe kuna munhu wako yakadhakwa, boyfriend yako yakadhakwa, girlfriend yako yakadhakwa, yakazodai iwe wakutoona vision kuti asazvitokwadi munhu akadhakwa because anodai azvitsvakwanisa munhu akadai animona because waudzwa nemunhu ava yakuzokuudza iwe ubva wadhamba munhu ya. You know that the first person unotanga kuona nemunhu iye ndiani? That your friend, that your family, your sister, your brother, ndiani nga anaye munhu ya. So sometimes think for yourself. Think for yourself. Don't waste your time kuda kunzwa kuti ndingachata. So guys, oh no, my name is Thandaza Maz. So guys, I'm gonna start giving people some speeches because ndikuona kuti people they wanna be like actually I learned also nemuzvimari nchipinda kuti no, sometimes you have to start to think about yourself before usati wafungira munhu wakufungira kuti achazoti. You understand? Usafunge kuti iwe unogona kufungira munhu wambojambira munhu bhomba kana kuti futi yobva yakushoot up munhu yabva ngoti sorry and over abva pauri papo vaenda outside over noshoja chakanya dzungu akanyanya dzungu chaimhanya pabhomba iro chaimhanya pabullet iro idzungu iro apana kuti waita chakanaka. So sometimes think before you act because muzvinhu zvaunenge uchiri kuita zvakanaka zvinokubackfire iwewe. So guys, as ono kuti we have 3 pages atumhanya ekufacebook akabatana neTikTok, YouTube Thandaza Maz, TikTok Thandaza Maz. And TikTok guys don't time to like and they guys don't like YouTube ndo anchatanga kupusha uchita maskis and stuff. I see Facebook then start napo yes. Oh no guys, now Facebook is dead. Like yeah, it's dead. Wakato jamaa futhi Facebook utenda imari pose ipapo zvaitofambawo. So tongoti is passed away now. So guys, batisai mashoko angu ndichagara ndichikupai ma speeches and nekuTikTok my life tichimbokwira tichionesana uri matambudziko. Usafungire munhu izvo so ndingakudzai kuti nanhasi tichine dzimwe hembe dzakatozara but ndinoda kuti vanhu vakafunga kuti ndikadai so ndingachazodai ndikadai isu takatotaugwa but we are still alive. I'm still sleeping in the bed, queen bed. I'm sitting in the sofa. Asindaimbogara pasi ndichitambura ndichidi. So don't listen to people. I will talk about this mangwana zvayachonaka ndisingamai munyachonzwisisa. Thank you so much. Like, share and comment. Don't forget to keep on following. Love you guys.